Enda tofamba tichitoita like takabayirira pachacha. Mamfungu kuona inini tungwa kuona nzvimbo kwete mimi mamuka seko vari ku Africa haufa kuma African countries muri seko vari ku Africa ku Zimbabwe ku Malawi ku Zambia ku South Africa etc yes dedzana muti tadzoka papati 2 nasi tiri kukupa ina masofa Marisia sofa renjo. Marisia sofa. Guys, ndakaona sofa, ndakaona masofa angu nezura ndoda unonga. Manje ndakanga mauti vamire pamasofa. Guys, ndine masofa angu andakaona nezuro guys. Leather, original leather akarashwa. Saka ndakamatora ndikamaisa pa side. Guys, ndakamaisa pa side chema takura nasi. Masofa. Pana kuda masofa ere ku Africa uko ndikukuvigira masofa ako. Right, nasi tiri ku broadcaster tiri ku nzvimbo inonzi Birmingham. Saka iyi yandiri kutaridza iyi ndiyo inonzi Birmingham naika asi zvakasiyana kwatiri ku Birmingham kuno kwakasiyana. As you can see kuti yes, it's a different environment altogether. Kwatakanga tiri ku Liverpool nekwatave ku Birmingham tiri ku nzvimbo dzakasiyana. Hanzi house yes aiwe sikuno ku UK tiri right chose tutongotyira imi namu yemagetsi. Aiwa isu kuno kuti tiri kuchengetwa mufunge na king aiwa king vari kutichengeta right aiwa tiriko kwai zvikoni kwaiti mane beji aiwa beji tariona asikana zvirikuonekwa here kuti tiri ku UK mukuona here guys makaudzera vamwe kuti simeni vakainda muudze manext door yenyu kuti mai vakainda ku UK mazhuwa musakanga makuudza manext door yenyu kuti hey vakazoinda variko musarega kuvaudza naika tivazive kuti ndaveko kwai ndowada masofa nachiera alright tinokuvigira masofa ndichakutaridzai masofa mama imecho mama masofa iri masofa iro guys kundo kuno tinoene shipu chaiyo iri masofa iro mariona sofa pakaipa guys aiwa right kwanzi muri kumaraini kwangu sisimeli bemes yakakura ndonasa kuti yakakurisai saka uyo ari kumberi kwedu uyo ane mota yake anonzi Lily anoita zvemagarden ari kumberi ane chikombi icho anonzi Lily anoita zvekugadzira magarden zvegarden services apa pano panogara machembere mazhuwa apa takauya neshoka takatenga mafoni tikauya kuno kunedzoka machembere ndipo panogara apa asingasagoni kukwira mastairs aya vanopiwa zvidzimba zviri pasi kuti zviite easy kuti vapinde anoona hanzi when are you coming to London ndikuuya chaledi kundishasiya papiko ndiri kutenderera I remember I'm here on a tour saka ndichenga ndichikutaridza hanzi rakanaka kwakanaka honai kwakanaka guys it is something different mai kwati mazidzimba enyu angu kuti zvinaka nawo dhaya kwaenda zozza murume wangu kuti makaenda kuchando udze nemurume wacho udze nemurume wacho kana udza vete udze nemurume wacho kuti simeni vakainda vari kuchando vagari vachiziva Mamukaseko my diaries muri sei aiwa nasi ndikomba nasisi vangu apa muri sei organizer weball right ndokwatiri ikoko saka tiri kumboenda kushopping guys zvamungozivawo kuti wenyasha ndewenyasha hauna zvaungambomuita guys I am being taken out for shopping tichamboenda kumacharity aiwa tichazoenda kumacharity late because we went out food shopping when I tenga chikafu saka kwakanzizvo masisi wangu ava mboma manga musina chikafu kaya ndisikuita shopping simeni vauya pauya achita shopping iwe chikafu chaunda kudla kumba kwangu saka guys mukuzoti me and food now if it was dumepi nasanga chibuda shavi nasanga chibuda shavi nasi but anyway kai tinotenga apa muri kuona apa panonzi pa wings inonzi Willy Castle kunogara mbavha Willy Castle kunogara mbavha guys apa kutenga ku Willy Castle uchida iso ndokuno
kunogara makondeme kuno kuBirmingham kunoko. Saka imbavha vanonga vachiita zvemadrugs vachibira vanhu vachitise. Ikoko kwandiri kutodza kuhulika so. Andinozviona kunogara mbavha. Ndakatozviona nesu, ndakatozwa nesu. Remember this man. Ndikuita maepisode dzakanyanya ndichizoudza vanhu vangu kuti haufa. Kuti kana mauya kusagara kuhulika so mazvinzwa. Munogona pinda munomoiswa kuhulika so musingazivi. Munotosiya makiya madhoyo enyu makaisa mabagila kune mazimbabha anogara ikoko. Kwacha uko. That's my private. I am a private. Secondary rights. I am a private accommodation. When you give my investors, I didn't do anything. Vanhu votenga kuma investors vachidididi aiwa ndakaudzana zero musamwe ngati zvitoro wangu tazvo ndakaudziwa hanimona saka ndo zviripo Birmingham yakanaka side iri ndo rembavha ani muri kuona iri tichiri kuside saka zvakasiyana kuti kune vanhu vane zvinhu zvavo ukwaita mbavha saka ava vari kuzviona zvinhu zvavo ava vanofanira kutogara vakatoita careful maiona because panogona kungobikwa animaona saka right tichinde takadaro nyaya yangu ndakagumira pakuti guys pakazitiza network paya tinoda kuita part series part 2 takagumira pakuti tikuenda kuESO and awa tine few hatiri bo okay aiwa shopa takada zvinonzi Asda watienda kuAsda watino basa nasi ndoda kukurakidza nezuro takaenda hani makambenda kuTesco musuya ndikakupinza muAsda nezuro saka nasi tiri kuenda inonzi Aldi is the cheapest shop right muno muUK saka ndo kwatiri kumboenda nasi mombono ndoti mucompare my prices from Tesco Asda neAldi munoti ndezvipi zviri nani but food yachona is just the same food right guys mirai munoona chikafu ene nezuro ndakazomwa ndichakudzai koko yekuAfrica nekoko yekuno kundaicompare the two ndikutesta ndichimwa saka ndakamwa koko yekuno kunezuro nekoko yekuAfrica zvakasiyana guys koko yekuAfrica so far is the best yekuAfrica so far pakoko is the best ndine fanda new one yandakaona kuno kuAfrica hatina fanda yoyo saka pandichaimwa ndichazokudzai kuti zviri kufamba sei nasi makumwa ngapi sisine nasi kumwa ichi guys. This is what I'm drinking when I go to Africa. Can you please take a look? Ichi chiko chidoro kwa chidrinking kadoro kana nzi copper bag. Copper bag. Ndio chandiri kumwa ichi guys. Copper bag is what I'm drinking. Asika 4% kana urika 4%. Nezuro kwa makasida ba desrambuya vapinda mkati ndakadalika ba desrambuya. Ndakadalika. Ayo wangu mama pakutora mabag. Right. Tashika ku airport papa guys taburutswa andika ndigaburuka indasvika pa airport guys ndikizati tokuda nepika semuna akangora ngora ndikati avo tabatose saka ndichikutira masure guys ndingotira masure kwa bitira naito akamira nendo sunga bhusu vakamira nendo mira undotasange ndikusunga bhusu tichienda kokunobuda African Funda is the best andizivi ndichamwa zvokudzai right saka ndafamba kudaro vazosunga vafamba kunobuda pa airport manje kuri kuinda kunodhindwa mapassport nekuya kuno sechiwa ina ndizivi tikufamba nekupinda kuti pakati nebei saka tikufamba ndikutevera tafamba wena vasvika tasvika pane line masitasi hapasi apo business zvakaita kuOR tamba tasvika paya tamira line tikutendedzwa guys kana mchiziva kuairport kunobvunzwa mubvunzo anditika kana mchiziva kunobvunzwa mubvunzo kuUK kuma airport guys atibvunzo mubvunzo tiwazoya kuno kuvetei wazodii hanimona right tasvika paya tiri pa airport takamira pa line pakaitawo vamwe mbuyawo ndakanga phone yangu yakanga iri kure ndakutora video pakaita vamwe mbuya vakanga vakasunga mwana cross side vakabereka mwana cross side so zvazvo kunobereka mwana wakamuchinjika kudai so mbuya ava ndakavaona mundege asi ndakufunga kuti mbuya ava ndatozvona masina kumona asi mbuya ava nemangori gatamboita exit maita watanga tichitopiwa mari tichitopiwa mari kuLondon kuna conversation here SIS unoikonzeresa umbovha usisina gumbo zvobatsirei asi ndopa video nangu ndakafika ndakagara pauche ndiko right vakaningira mbuya vakabereka mwana wakakrosa saka mbuya ndakatozvibvunza ndikati mbuya vatiri kupinda nawo mundege who that zviri kufamba sei atapinda navo mbuya ndakazoona kuairport guys zvakakoshawo kuti chero muna namai venyu vachikwira ndege paipaka mekaiwo shuwa kuti vakageza vakachena unoona asi chakanetsa pana mbuya ava ina nditofunga kuti ndimbuya ini because vangoni mwana mudiki ari kuma 3 years 2 years saka zvinoti vasi mbuya kusageza anomaona zvinogona kuve kusageza ndokwanga kuripo handika vaningirira
Vabhuya vaita sei vapinda papai mwana wavo akabva atanga kushamba akachema mwana here vavakuri kuneta nendege ine sing'omo okay hanzi nesing'omo right saka mbuya vava akabva vatanga kuchema animona mwana wavo mbuya vava akabva atanga kuchema mwana wamai vanonga vane tsvina ndibva musecurity aenda novatora masure animona zvikanzi chindai kumberi vavaiswa kumberi asi ndofunga vaiva nesamething chiri wrong maitawa nokuti mai ava vakamiswa ndofunga 1 hour vachingovhunzwa mubvunzo pana immigration vachingovutura zvimapepa hamene muzvibhegi zvavaive nazvo zvakabvaruka zvimasecho zvavaive nazvo vachingobudisa zvimapepa hobho vanomaona kwaidzokerai parestaurant ndatiza ndaenda kumberi kwataenda kumberi afananyai parestaurant ora ngatidzokerei kumasure mbijana tiri parestaurant paiva vandaka kuziva kuti zvinhu zvakatidhurira anomaona ndobva ndasimuka pamwe ndobva ndaenda pane imwe restaurant nechitiwa handiti ndobva ndati vasikana tikatenge tapiwa password ndobva tapiwa password tapiwa password paya tagara ndikati guys ngatichitengai chikafu apa vamwe wangu hawana mari anomaona indi handina yasenge isina kuwa ndangari $US anomaona tikati do you take rands zvikanzi no you only take pounds euros and $US plati mari guys the cheapest pachikafu chichoka was masamusa aita $3 £3 ari 3 masamusa then 7 enzaraka samusa tuita tusamusa tudikidi kutia anomaona ini ndikati no man kwa futi tukwanzara panapa chifude ndapo mundege yayo inayozotiguta ndibvatana pakanzi fried rice and beef and chicken or it's either beef or chicken ndobva ndatitenge zvaita $18 ndikati hapasina kutamba ndobva ndadedza manager isusu pana pakati 3 mari yedu asikukwana isusu hatizoziva tutoenda anomaona saka imimi 1 plate mutisadzirawo anomaona ndakunegoshitaka aseka manager kati hazviti tikati tokumbirawo ndobva anzwisisa zvechokwadi chikafu chakadouya 1 plate ichori double portion chaipo 1 plate iri yemunhu wandikati asikana zvaita ini ndatotenga chikafu ndakutengera chikafu imi mochisheya ichi andika itori 2 apa ndikuti tichakamura mune mwendiro vanogona kuoneka pamakamera imi chitongodya iri mundiro 1 ndodyawo takadya chikafu chatiri kudya ichi guys ka rice yanga iri mbishi kumaethiopia uko chokwadi rice yavo yakanaka long grain white rice but yanga iri mbishi anomaona mavegetables anga ari mukati pamine pisika dzaitorumira ti anomaona hatina kugona kudya chikafu chitaine nzara but hatina kugona kudya chikafu mvura yainzi $1 ndakatenga mvura 3 ndichamwa drinki wamwakataza zviti ndakatenga mvura $3 because drinki 1 yainzi $2.50 ndaona dzikatenge mvura plus kwaipisa anomaona saka chikafu chechi hachisi kuita ndikati manje taitigwa favor panapa tawedzekwa tonokomplaina kuti hazviti ndozvakazongondibatanisa nokomplaina because ndatodzokera kuti chikafu hatina kuibva ichi but ndakazoasikana inzara kakatingoshingirirai mungoti mudye but still takazama kushingirira but chikafu hatina kupedza because chikafu chakasina kumira chakasina bikwa zvakanaka saka ndati muzive kuti restaurant iri paairport iri kuseri yakanzi London something so anomaona iri nechepaseri peiyi parod uchienda kuterminal A15 musatenge chikafu chakona chinenge chisina kuibva anomaona chinenge chisina kuibva kwai makaodha crunch rice aiwa crunch rice nekusaibva zvinhu 2 zvakasiyana shamwari linzi zvinhu 2 zvakatosiyana rice yanga idori mbishi kune munhu angaodha rice mbishi yanga idori mbishi ya right tabvapo paya tagara muya takazotenga chigara panapa kusvika magedhi avhukwa togoinde pino kuti at least wifi yedu mvura ichibata but tamba takatenza timuya tichingonoka spoon tichingononoka chiita mahours takagara mind you takagara 5 hours takadzichova tirimo muya 5 hours kwasaga 45 minutes ndikati guys chandei magedhi anenge akuvhurwa ndakuziva kune magedhi ka ndasimudzana nevasikana vangu vasikana vasima varotemba woini paya handei tangunduruka tisa taenda lakadzina kale luggage iri kuningirika inenge iri kundege yatoida munozoiwanira kwamunonobvira kupedzisira right ndaenda taenda kwakuya tasvika 45 minutes takaona umwe atogara but takati vasikana isa hatidi kunonokegwa vachingoti vhure chingona munhu iye akataka zvegirinamira pachituru chanumber 1 tingavharirwa pashi ende zvesho kwani takagarira mudhuze tichingomana achiuya tikati vakuya kuzovhura handei takaita number 1 2 3 3 tikaita 1 2 3 ndikanimbona kuti ari kunzibva pano aita sei alright MC kuda zvinhu zviri sei wangu zviri sei right tapinda papa yamundege kwaipindai ndinosikana vabhabha yosika kunoparadzana kaukoko zindege riya rakakwira saka isi takunosiyaniswa mukati umu tionei masisita ona masisita takatisiyana vamwe nomwe kuzvionera manje tapinda mukati ndapiwa siti rangu mukati kukupedzisira kunhamba 3 kushuroko anomaona kune mabhegi enyu
ndokwandatoiswa kuenda nosvika hangu lako kuenda zvigarira kwakazonakidza manje because ndakagara ndikati ndikumirira ukava chauya navo ndandiri kuwindo futi kuti vamwe tu varipi ndione hapana mota togodzinisa kuafrica nekuti dzakachipa zvisingaiti kwai dzakachipa zvisingaiti asi kuzo ndongoishandisa kunondosiya kuno hadziitika kuzimbabwe juti racho gorgona madhairis anozviita kana makatozviita madhairis kwai mutenge ndege tiinderai kuafrica kana kuti mota tiinderai kuafrica right tapinda pepe havaya vatouya vakutovharavhara madhoo avaya vatosishashita vatovharavhara madhoo tinde ndione ndiri 1 pasiti rangu yanga isina kuzara manje ndege ndikati yes at least ndakazovata animaona ndikati asi kwakatoya kuma 1 am kwakuti kazorara right ndege yachisumuka paya ndamboona zvimuvi kwakahope kupedza zouya asi havovatika zvokuenda kure guys anongosiziva ndaingova tachingodongorera kuti haufamba guys ndege yakafamba iyoyo ndege yakafamba yes Bruno zviri sei ndege yakafamba guys takafamba tikafamba makambona kuvata kumuka ichingove mudenga ndikati yuwi nei mwari hatisviki kunhu kuve mwana hatisviki takafamba mozati ndikukana tida kunzwisa kuti takafamba kure zvakaita sei maitawaka tichipinda mundege ndofunga ndege yasimuka after an hour takapiwa tea vanoda tea vanoda drink vanoda juice tikapiwa nezvibhanzi wopa tokuenda pa tikapiwa nezvibhanzi andika zvibhanzi zvakanga zvine poloni pakati necheese alright padhuze nepadhuze alright ndobva tapiwa paipai andika tadya tavata tichimuka guys ndinofanisa kuti vanhu vamuka tichimuka takagamuchigwa netii futi nemadrinks futi kuda kuti vanhu vatowanzara animona nemadrinks futi zvine tii asi this time nemazvimakendi cake zviya zvimacupcakes animona ndozvatakapiwa paya tikati hatina tosvika kweyo isu tonosvika takangonduka guys tiri mukati asi jeni yanga iri right amo pamusina vanhu vari fanifani right zvapera tazoti tafamba kwatochena mai mwana takutoona tiri mumakore amheno makore aringopailana mheno tiri mukati tafamba tatosvinura manje ndopa takazoya kuntinti ndege vakuchitaura chiruzi chavo chakati tichakuitirai zvavanenge vachiita mundege asi ichiri chivhidhio svikanzi takuda kunolenda kudi habo hafainali tasvika manje makumbo vanga anenge azvimba tadidi itamchindisira malafu guys kuti ndiwane pawa pandiri kumwaka ataipita malafu isaipita malafu kuti tisvike anzi pamatoilets nevamwe hapasi bhondo zesa kufamba nayo tudikidiki matoilets tudiki but kana uri kubusiness class unenge uri bo serious ini ndoda kuti ndodzokera kuti tiketi rimbochinjwa ndipindewo kana kuti British Airways ndopinda kaBritish Airways ndopinda British Airways imiraimi guys ndinongochinjiwa kuti takuda kuinda neBritish Airways topinda muBritish Airways aiwa tosvikadzirisa right andimungochinzwa vari kuya kubo imva makadzirisa mari dzetiketi kondere matiketi ingachita kuchinja karimwe kuti business kuti riiteka business neIthiopia aiwa kuti mochinjirwa kandege saka itori rimwe different kungoswapa ndimati aiwa kana ari different modo vanongonisa ndongopinda kubusiness momo Ethiopian but still tongobhadhara kamari tongobhadhara 2000 extra aiwa kana zviteka ndigara muko kune vamwe aiwa toza ndipe henyu mari ndipe henyu nayo mari ndipe henyu toza ndibaye nayo ndogara muko vanhu kunibombe sorry nadhuma uchivhura aiwa ndinogara hangu kunhingirikiri guys ndinogara hangu kumbombera cheri pakimhora hava ndikuyamba kwako cheri I'm coming there uri offering right tadi paya guys hangurutisavhu animaona tafamba ndopata buruka papa ndapinda teera vanhu vaya vakapa pamwe ndakudza yapa tazoona mai vaya vechimwana ava antika tiri palaini paya asi nenyaya yekuti ndicho chiri chevana vaichi asi nenyaya yekuti guys usati wakwira ndege unenge uchivhundusigwa nevanhu vekuuk ivava animaona kwaitipe 2000 plan MC varaitega ndigofunga nezvazvo asi tazandogona tongoitora ini ndikaisa muhomwe kanzikaba spoil ndouya cheri chinzwai munze guys ndadi ndindoga ndongosezera pano nemwana kuti mai vatomutarisisa izvo mai vatomutarisisa ndizore iyo vazindobva kuafrica hello mamhoro sinotarisa
ndakuti ndichitaurira pasi ndikazoti amuna kuti kune wakanyarara guys wakanyarara singatoda kutenga kazvedu ndobva ndaita sei paya ndobva ndichitaurira pasi nyaya haichanakidzi guys hamuzikuona right vanofarira doro vaya honai corona box nitaura chokwadi guys honai corona 15 pounds 18 guys yakachipa kunoku kuafrica rodhura corona ndiri kujerera nje yakachipa uri kuafrica rodhura doro ichi chero vanoda badwaiser ndiri vanoda badwaiser vanoda vanofarira aiwa chitoma redu rakaima nezuro riya mai aita wamumboti zvinhu izvozvi tozvitenga zvikapisa zvikahora tiri mumba futi inini nditenge zvandiri kuda nai ndimbondichoright madhairis ekuafrica muri kushuvira kudlei ndikudlirei on behalf muri kushuvira kudlei guys ndikudlirei on behalf ini ndiri kuyi nditenge zvandoda inantosindotenga chikanditituri mastrawberries the strawberries are nice let's take strawberries guys apa kune mwana wangu tike anenge anofarira mastrawberry anosabericate zvake ari kuita mari momba $3 komadi akuita mari nditora iwayo nemaplums tikona maplums tiuye kuisland tikuyako kuisland we are coming there right and the grapes grapes ndo grapes kuona muzvimwe makaira ungasingachengetiwi ndatinyatsokuona tinoda cheesecake ina ndifari zvotapirai sorry yenyu sorry guys zvotapira ndirifariri miswa motizichiko muchinozichiko ichiishona chinozichiko ichi naimi guys ndishona motichikari chinozichiko manwiwa watermelon ava vandiri ngatopira edu green salad ava mbuya vandiri kutadzaya vanonzi meri mbiya mudachi salad green salad inenge iri prepacked madya maprepacked munganogadzira tuwani aiwa vansobhera tatenga nemagrapes tatora for salad ka munda mangani hamusotenge bo shopping yebo mangwana mafrendi ishikokuzabi kuya nhasi omana amukira makuru kwapa mudeki kwai watermelon ndiridiwe nyangwe nena ndiridini panapa hapana manheru muda kuzvi manheru ko mavheji akuna mavheji aperi saka mavheji kune atakasiya nezuro togona dya iwayo kana kabheji amuna kabheji kunaka guys makambona kuti kabheji makambona kuti ukanzi unodei guys ka iwe uchibva kuafrica zvinhu zvanenge usingatodii unotoshiya kuti wedii guys onai Marona kabheji akuda samda udye chini nefish madya maybe azvisatenge spiced ngatitenge isina kuiswa maspice azotenge edu chicken iriko saka togona bika chicken iyo tofunga kutengera ichi tine usavi kumba tosibika beef chicken iriko kumba tobika chicken tomonobudisa maita waka makambona munhu wekuti munoti nhonga izvo zvamura tonenge iko minzi miti munayo saka kumba kwati wakanonga kuzara guys saka hapana chekunonga hapana chekunonga
Okay, I'm going to get some more. You never scan it. She do Zayo. In the imagine, I have niche coffee. She from that. Not coffee, anything that you can see. Okay, getting Bono tester juice. I'm going to tester juice. Orange juice. In again, 100% orange. I think it's orange juice. Eggplant, you know, I think we're going to be kind of to say eggplant is the cheaper budget than a seal. Yeah, getting Botesta yogurt, you know, to offer activity now as long as I see any. I see plain Nancy. Plain mango, papaya, passion fruit. Yeah. To the chair. The share of tea or my cherries at you. Guys, I'm sad. I'm sad. Non, je peux tout jouer. Je peux tout jouer. C'est que pas aussi. Je peux tout jouer. Hey, no guys, someone and this is him. Hey, no guys, someone. Mama, there's no one else on this. We see on the people, guys. Into that come that you do. I don't know. And then you put the way. Hey, do we bang for the airplanes, right? Ngabunzanje mama wanogathi ndetambira chikafu chino sivana chisiya vanhu vanogona kuzochidla changu mangwani chingove microwave. Guys, ava ndini ndigogoma dhumbe ava vari mberi kwedu ndigogoma dhumbe vari papension. Correct. She's a social media person, so she's doing everything. Hi. Yana Brugo. Ana Brugo. Tandre muona ana sio maito wa isimo sio yakwa mtu anachoka di. Ana rudi pa hivi kuboneka. Ana na Brugo. Mazona. Hey, Makauya, Mabayo, 1 get 1 free position. Sure. Richie is a green. No, I really. Green. I'm not sure what to get the actually know what I tell. I'm good about to kiss over. I can't remember that I remove Rugon. I don't go there. Okay. I'm going to watch it. I got to Kangama. Okay, I'll direct to UK. Forgot some good. I got to Kangama. Had to Kangama. Store assistant required until 3, please. Think I should use. My previous angle fanana, guys. Previous angle fanana. My original. Do I am original? I remember. I couldn't remember that I am original. Oh, you get to go on. I got to find a net now over Africa. As a young good tasty, but you what do I know? I'm not to do it. Don't you shut my original? You know, to some the mom. Oh, my Christmas to hey, good mixer. That is simple. Africa can remember 1.8 cannot do that. If you want to take a kurengi my tower, and got it.
30 rand. Kana muda ubigisa tenga aya. They are nice. Aya. Kana muda ubigisa. Akuda some plastic ya. 57p1. Kai budai chembeza muda no batira shopping here. For I. Today salad. So to wish a now, I must sweet wine. Sweet wine. The same wheelchair manyama, guys. Wheelchair manyama. Manyama wheelchair. No much more driver. Go in. I want to do. I see what I don't get. No one in people shop and make a so guys. Baba, tonight, I'm not going to Matunga milioni yao shirikuni. Ndio mchikonzi. Nani ni maisha? Una shop with asa shaimbo hiyo sakada iko Zimbabwe tayari. Was like this before. No. How you do? Ne ande master kitani. Kwa nini amaka ngoza kwa shidara mshindire mni? Don't go every dropping. Adokora. Ayo, ngoja ngana kwa ndo mafeni. Wait, try for. Nenda mshuona mchizidza. Nega. Ndona kusheni. Nda shigi. Matray yemamira. Iko shirimo. Coffee. Pani. 9 randi. 9 pounds. 10 randi. 9 pounds. 10 pounds. Pani. Yeah. Sipani iri guys. Ina stick Sipani iri mwana 10 pounds. Sipam iri sipani. Kwa shida pizza imo mdo mnaita. Pani. Niwe na pancakes. Pancakes mo mnaita upo. Munona yatakapinda nezvire inonzi Tesco kuti kusvika zviro mamusina vanhu vatema vakawanda kuzati modhura muno makadesera munhu atema asi vane zvana zvimakaradhi kuda kuti vakarogwa nevarungu ndakatobva nekogeta ndichiti kuna hakuna Sensodyne. Sensodyne ndiyandoshandisa magams ndichiti hakuna wanike iri tea zvayo. Wanike iri tea. Mouthwash yapera. Muno ndowanzotenga zvihombe. Sunscreen takatenga zuru. Sunscreen takatenga nezuru chaipo. We bought yesterday sunscreen. Torai
Ndora tema sure. Zvakasiyana. Zvakada kufanana but zvakasiyana. Iri ndere munomu. Saka kuti mungoona the difference. Helikaso. Tapinda. Right. Tombono upomba. Tombono uchachura. Guys, mumbona kuti varungu vekuno kuvakaita white kumeso, varungu vekwenyu vakatsvukuruka. Varungu vekumusha kwenyu mimi vakatsvukuruka, kutsvukuruka chacho kuno ku varungu vekuno kuvakaita white kumeso. Ita white. Ende kuno kwa kuna zvokudhifosa kana muona vanhu vakachembera vese. Vanochembedzana vari vese mimi muchingorambana kuAfrica kusati matombochembedzana. Muchingorambana kuno kwa vanochiva kuchembera vese. Vandochembera vese. Dzai uchembedzana kuAfrica ko. Uchidi kukura wena icho. Achidi kukura. Mimi mtase kumeso icho. Safla zvacho. Achidi Chokuisa kama Anda chocolate. Chokuisa mumatenga. Mapancake. Ndenda ndiri ndakapfeka somuto ndishauda. Asi muna chakadokura ndarika chakatokia. Zvina kana pressure. Zvina kana pressure. Kuwei futi ndituka tisapfeke mabhamu shoti ndikuwei. Tare. Choka garlic bread. Hi. Hello. Oh, I like this. Oh. Hi. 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 Yeah. No, remember never would that go at pound. If I come back, take this one. This one. Come back. Do you mind being my I'm going to share me. Oh, bye-bye. Bye-bye. I'll come and be your minder, eh? I'll come and take care of you, eh? Mwah. You see, we are in agreement now. Hey, come away. Mwanangu farira you. When can you start? Just a few things now. Tasfika kunoya sina bruku. Nira yakota muonga ndiro vanhu vada. Oh. Yeah, you did it way too. Huh? Bruku. Kwa asinde kubhalabhala family. When I put you guys, mbomira ndita mbo delay ndiri pan. When I put you. Look at the shoe and the bruga in the end. That's in the injury right. Jiti muone nasi put. It is the bones there. It is chi. Murudzine maitawo. Sisi murudzine. Buze chicha kabeke. Melika. Mambo ndiri munhu mukuru. Ndizvangu. Wadi kumubvunza. Udakwenda service. Kuti vaoneka kuti tinozvibhadharira tega. Guys, we can tinogona kuzvibhadharira tadzoka kumwana wangu. Dear customers, we are opening till number 4 for you. Please begin to unload your shopping. Yeah, just normal ones. I'm back. I'm back. I'm back. I'm back.
Just pop your bag straight for you. Thank you. Right, so on it, there you go, okay. Nakutenda toga guys. Takusesa toga stuff. Ayo kwa mimi kakira bandika kuita ndoga. Oi. Sisi wenye kwa wabiza shopping amevenya. Badala ni I mean, I know it. I know. Okay. I eat it from my favorite class. Ish, what I eat. Sorry. We don't go to the food. Oh, is it done? Yeah. Yeah. SIS MELLY doing a week's shopping. yes. Vakachena SIS MELLY zvokuti do. Muda kunyatsovaona ikanyatsokurakidza chirakidze amai venya vakachena. Vakachena zvokuti. Ndichena ndikaendesina hembe nai guys. Aiwa tiwena notenga hembe. Tinovatengera hembe. Ndisa hembe. SIS MELLY vava vasina hembe saka tinovatengera hembe. Tinoita toga zvinhu kuno kuUK guys. Mugare makazviziva tinoita toga zvinhu zvedu kuno kuUK. Asi ndavatengera hembe vachashanda zvokushanda zviya. Kuti wowe. I'm going to do food for work. Vanenge vachishanda zvokushanda zviya musi Saturday. Amai venyu ava. Dai angatipa makabhegi. Excuse me. Can I have this food bag, please, for the tomatoes? You don't do them anymore. What about this one? Doesn't even take? Oh, I'm not gonna. No way. I remember what the number is. Oh. Yeah. Thank you. Okay. Okay, thank you. You're welcome. Yes, ngachinda. Ndavo ivese chera fana. Asana musadaro kumba kwedu takangogifwa nezvinhu zvedu mona saka musatarise zvinhu zvaSIS MELLY. Ingoni munozviziva kuti munhu ane bhodhi yake wani. Anzi masanganidziro ese aya ndenyu here SIS MELLY. Masakwatira. Masakwatira. Ndeyangwani. Andina kana kugokwereta. Apana stick. Apana stick. Now, have you that one? Fruit and veg. Bananas. We've got 2, 4, 5. Into your quantity. Anzi okay kana mavakutaura nevarungu. Into the quantity. Then pop it on. There you go. Thank you. Anzi kana mavakutaura nevarungu munofanira kuchinja tono. Ndisanda kugura. I'm still learning. I'm still learning, yeah? I'm still learning, guys. Don't worry. I'm still learning. Oh, That's thank nice. you. I eat kubaza still. I'm telling you this. This sauce iri kubaza. Ipu. Kune chiri kubaza. Babe. One. I'm not teaching. Acho uya uti gadzirisi. Acho uya ugadzirisa kana chipaka. I'm not chiri kubaza nechi.
I think it's one of the sauce. Vedo mgarota madumbu evano sisimeli munane vana kawo. Siya ine dumbu ravo. My dad is matanga. Matanga, my dad is. I'm okay, Kufati. See what he's saying. I'm good. Did it right thing. What are you flat jam for who? Flat jam for who? I'm good. We can't wait for Saturday. How in the Osaka commander hippie? Ne uku. Oh. Okay, Shadonesh. Right. Naka. Nasi wallet. You should take it. We are clashing. I don't know where we went wrong. It's because you've got the alcohol. It's like a huge flash. Oh, alcohol. So I'm going to go to the Bravo. I'm plate to family go. I'm going to Brumanga the plate time in the eye. No Brumanga does you take under the Lama put it in the way you start to do Rakura. Eh, we don't do it. I don't see love as the middle of Rakura. If you only try to let it down before. Good for who? The poor one I hit you. Like, what's that? Nakona hipi. Hipi manyama. Oh, military take some. Hey, he said. Nima sai. Hey, na sai to sasa. Mungu God wali go sarang. Mungu zai kana go free. You are eating. You are eating. Nice ago. Ada free guys here I can see na so you tengas. Our tengas. Guys, when you say woman love, guys, I love to show my tower appreciation in love, guys. Yes, but I think the truth is I'm not going to cooking today, guys. Food, yes. Because the time I 50 something pounds. 72 pounds. Guys, 72 pounds. He said my runs to one of the. He said my runs 72 pounds. So it's married. He married my runs, guys. Thank you, my love. Thank you, mate. For you have been appreciated. Guys, 70 pounds in my run. You want to do the bag? No. When I press the back there, it's scanned it, yeah. Maybe guys, 70 pounds married my run. Calculate one. Those are the same thing. There's no implant and it's South Eric. Mario. You 1,000 something, aren't you? 1,000 so 1,000 something, 1,000 to South Africa. You buy anything. I tell you, 1,000 rands is going to 1,500, 2,000. I'll tell you. I'll tell you. So I couldn't put that cheaper because I was saying 1,000 something. But I think to my ex. I think my ex. South Africa should really do that. You know, it's not cheaper, guys. Now it's not cheaper. If I have no kind of fun with that, what's the capture? I don't know, Shandra, which stuff is an effort. So long, I need. Unaenda uche ni pashi yakara swipe.
Imari guys 70 pounds makapletera. Makakuta imari. Kai chakachipa shwa. Imari taurai guys. Imari 70 pounds. Marans. Imari chikafu chakachipa. But for honest difference remedy. Kai. Kuti nezuro kuanza takatenga zvishishoma. Atakanga mari makachipa. Makachipa. Ndo manje watenga gisa rangu rokuendesa kumusha. Kana nda kumusha ndo manje yandotenga gisa rangu rokuendesa kumusha. Hani uzati sima simba totakura gusa rokuenda nokumusha. South Africa kutotenga gusa tuisa pabasi. Point. Nokachari gusa rokuendesa kumusha koko. Makachipa. Unakusa number yangu pamoja. Andina. Ndina. Ngirona bamkuru bako bama. Very careful papa. Good. Yeah, but it's are you sure? Yeah, Buddha. Are you sure? This is Melly. £70, 1,630. Saka zvakachipa guys, anumukona. South Africa imozviziva kuti 1,000 haichatengi. Imi munozviziva imi kuti 1,000 something haichatengi munozviziva. Saka zvakachipa. Saka gusa rakachipa kunoku. Saka gusa rakachipa kunoku. No, gusa rakachipa kunoku guys. 1,600. Apo e-week shopping kayenza too. So the next week, different things.